Nasi mangwana nasi guys ndoda kumbotaura neuya ari kutanzi hey inini ndagive up noupenyu upenyu wangu hausokunifambira kune vanhu vakawanda vari kuda kugive up. Kune vanhu vakawanda vamwe vanosenda mameseji kwandira chisimeli ndongona sekuti kuzviuraya kuri nani like akutoona sekuti kuzviuraya kuri nani mupenyu wake zvinomira zvakanaka handiti I don't know nakuti mangwana nhasi ndoda kukupa encouragement iyi handika I just want to give you this word of encouragement and utereretse handiti upenyu up and down. Upenyu will never be smooth. Unogona kuve uine mari vazhinji vanofunga kuti kuve nemari ndokunaka kweupenyu. Unogona kuve uine mari yakawanda but ushawa utano. Utano hwekuchungudza kuti mari yaka inotadza kunotenga utano pari kunetsikana napo. Woita mari yakawanda andika wotadza kuita peace of mind mumba because vana vari kunetsa kana kuti murume ari kunetsa. Saka mari haisiri yoga inoita kuti munhu ave nepeace of mind. Hande muri kunzwa kune vanhu vakawanda mukabvunza chako chakwana nemari cheche anokudza kuti nditonetsekana muma areas aya vanenge vachitostruggle ma areas iwayo aditi so zvokuti tanzi ndakugive up upenyu because life yangu yaisifamba zvakanaka handina kana zvakandiomera handina kana pekutangira inini hona ndinochembera kumusha ndiri kusekwa kuna mumwe ari kusekwa raita uchinzi arachembera rasati arogwa anorogwa rini munhu atove ne40 years hana kana kurogwa handika kuna mumwe vari kutonzi ndaiwe kotive ne40 years hausati wavekana kana nemwana uchenda mwana rini kuna umwe anenge achitonzi zvinhu zvakawanda mukati muupenyu maaspect of life ni varume vajoina system yekuti I want to give up handi mazvona toda kukudzai vadikani andika we determine how you are going to end ndo zviri important how you are going to end the race that you are running ndo zviri important zvekuti right now uri kurarama seka kuti uri kuzodini andika listen stop listening to people varipa kukupa negativity kati mupenyu wako every day. Stop listening to people vanoya kuzokudza every day kuti ucharogwa rini uchazodai rini vamwe vaone vidzimba dzako vamwe vatovaka iko zvino mune pressure yekuti muri kuona vana vadiki vamwe vachita vachivaka vachidini iwo usati wavaka wave ne38 wave ne39 wave ne42 hausati kana wave nepekuisa musoro 1 pekuisa musoro handitika life therefore wakonesa kuti life yako yaguma pekutangira uchazivi mudikani tiri kumhanya resi tichimhanya resi uri kumhanya resi yako ndiri kumhanya resi yangu uya ari kumhanya resi yake mumwe nemumwe anomhanya resi yake panguva yake antika mhanya resi yako usingacheuki kutodza kuti munhu ari kumasiri kwangu ave papi munhu ari pasaidi pangu ave kutodarika here ave papi run your own race mwari havatipi zvinhu zvakafanana handimukona zvigumwe izvi mukazvitasa izvi zvakasiyana handimukona kuti chakakura ichi kotevera ichi ndo zvakafanana namwari even panoropafadza vanhu vavo zvakasiyana handiti zvakasiyana aumbo expect usa expect hanzi ndekuma mukana ndakaropafadzwa because ndikaona ndingachingosimudzwa ndingachingoropafadzwa no hazvisiri izvo vanhu vanoropafadzwa zvakasiyana umwe anotumirwa madestiny helpers akarivara kuti amusimudze handi obva asimudzirwa umwe uchanhonga bhegi remari kana chikwama chakazara mari chakusimudza umwe mwari vachangovhura rimwe door pausingafungiri pausingazoti mwari vanovhura door papi handiona vongovhura door and then zvinhu zvako zvibva zvatanga kuita handika chandinoramba inyaya kugive up ramba wakadzvanya problem yataita muupenyu hwanhasi ndekuti we are listening to people we are listening so much to people kuti vanhu vari kuti kudini therefore people hakuna munhu anogara achikuudza chinhu chakanaka kati muupenyu hwako hakuna people are there to hate you vanhu vari pakuda kukurwadzisa pakuda kukurangaridza kuti iwe usati waroorwa pakuda kukurangaridza kuti iwewo uri rombe pakuda kukurangaridza kuti naiwe uchavaka 1 room rini vamwe vatovaka vanhu ndo zvavakamirira vanhu vakamirira kuseka regai ndimbokudza chinhu wani vadikani vanhu vari kukusekai vanhu vari kukutadzirai pasi vanhu vari kungoti uri kuda kuimpressa vanhu ivavo vari so much invested mukuda kuziva kuti waroorwa here waita sei wazodaisoka ivo pachizvavo upenyu wavo unotomira zvakanaka vachirungu vanotaura kuti hate people hate others haunotomira zvakanaka vane maproblems ari kutovanetsa ngati muupenyu hwavo saka therefore achauya pauri iwe ndori padhuze otaka kuchungurudza achikudza kuti zvinokubaya uri kuzorogwa rini naiwe uri kuzozvara rini naiwe uri kuzopora rini saka nhasi musati mapora saka zvinorapika here zvigere zvamunazvo izvi handiona ndo zvavakamirira vanhu ivavo. Stop listening to people who brings negative attitude in your life. Stop listening to people vanogara chikuudza zvinhu zviri negative kati muupenyu hwako hanti iwewe uzive kuti kana usati waroorwa at 40 ucharoorwa handika marriage is not an achievement. Marriage is a blessing that can be denied to other people. Handiona unogona kusapiwa marriage wopiwa utano, wogona kusapiwa marriage wopiwa mari, unogona kupiwa marriage wonyimwa utano, unogona kupiwa marriage wonyimwa zvakasiyana siyana zvakawanda. Handi muri kuona. So marriage is not
an achievement, it's a blessing that has also been denied to others. Mukangozepo munobatsirika kuti Mwari havapine chisikiro chakafanana vanogona kupa ichi vokunyima ichi. Ndosaka mutona kuti vamwe unopiwa face yakashata obva wapiwa structure yakanaka, umopiwa face yakanaka obva ita structure kunge stock suite. Handi mazviona Mwari ndo mapiro avanoita anti vanopa nemeasure yavo. Anti mazviona. Saka stop giving up in life. Life is never about giving up. Rise up, simuka, dust yourself, fight. Life is all about fighting. Irwa, ukamira ipapo. Do not worry about these people, these haters, these people who says a lot about you. Antika, you want to focus. Focus. And above all, ask God to give you direction. Yekuti upenyo kwa urikufamba sei, urikuta ni papi. Antika, kana pa ine minzwa, mberi kwa kuma rova, wakutariza kuti pane minzwa hapa, paruno mfura napo, onjenga minzwa. Kana pa ine matombo, kutari pane makangara abgabu, paruno mfura napo, onjenga. Ukavunza visi vane business visi vakasunga nasi. They started from somewhere. Vakatangira from somewhere. Vamakatanga vachitengesa mvura, vamakatanga vachitengesa maveji, vamakatanga vachitengesa chingwa, vachibika chingwa chidai. Iko zvino they are somewhere. Nopenyu wavo. Never. Social media yazira vanotesera pasi. Yazira vanouya kuzokukwenya. Hama dzenyu dzazara dziripo dzinokita magosi kuye dzizouya dzichikurimainda kuti iwewe usati warorwa. Antika iwewe uri failure. Iyewo ari kukuudza kuti uri failure ipapo. Antika uri kushanda uri madhumbe. Asi iye naye ari kugara muhoki. Saka stop listening to such people. My advice is usa give up na upenyu. Simuka dust up. Those people who whisper in your ears telling you that you are a failure. Antika delete them and block them. You don't need them in your life because they hate people next to hate others. Every day. That person is broken. It's a broken record inside. Simuka mandika niswara nas. Umbo simuka. Ufambe umanyi. Uti you know what? On the verge of giving up. Uti mwanda simuka. I'm starting afresh. Ndakutanga futi. Soja kadona rambira kabacha pasi. Rino simuka ronanga futi romanya. Kada futi yadona yaenda kure. Ndona nangira kunotra futi ya. Kuti simuka soja rumzari jombo zvaro. Rodzari futi dzaro. Saka simuka umanye nefuti dzako. Simuka umanye nezvinhu zvako. Anditi usamira urambokarira pasi because wadona. Ativumi life utirambe yakatsikirira pasi because tadona. We start something. Never mind about people. Tinokangaswa nevanhu, unokangaswa nevakakomberedza, unokangaswa nevanhu vanokuedza chakati nechakati nechakati. Blinkers, focus. Muve nezuva rakanaka.